taverenga bhuku yaPeter, tsamba yaPeter yekutanga, I think chapter 1, verse ya 10 kusvika paverse ya 12. Kutanga chapter 1 verse 10. Ruponeso uru rwakabvunzisiswa nokunzverwa kwazvo navaprofita vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi, vachinzvera kuti nguva ndeipi kana yakadini yakataurwa nomweya waKristu wakanga uri mukati mavo, nguva yaakapupura kare zvokutambudzika kwaKristu nokubwinya kunozotevera izvozvo. Avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo, asi imi pazvinhu izvo zvamakataurirwa zvino naivo vakakuparidzirai evhangeri nomweya mutsvene wakatumwa achibva kudenga. Zvinhu izvo vatumwa vanoda kuzvicherekedza. Amen. Shora kufadze kushukuramu tigare iri pasi. Ndiani achawana Mwari? Amen. Now patarava taoneswa mavonekere echivavarirwa chaMwari pamusoro peivavo vakapiwa chinovavarirwawo nemwoyo yavo. Saka takaona sure kuti Mwari wakazviratidza mushoko rake. Mwari haoneki, haaswederwi kwaari muchiedza chaanoraramira mukati macho, asi Mwari wakafadzwa nazvo kuti ade kuti vanhu vagunzvaniswe naye, vanhu vamuwane. Amen. I think takaona kuti pane zvinongobatwa navanhu vose kuti Mwari tinomuziva nekuti Mwari ndiye akasika zvatinoona, ndiye Mwari anotipa upenyu kuti tirarame. Izvozvo vanhu vose vanozviziva, vanhu vese vanozvigamuchira, asi Mwari pane chaakada seri kweizvozvo zvose, kuti iye aonekwe neupenyu hwomunhu mumwe nomumwe. Amen. Peter pataverenga unoti vaprofita vekare pane hunhu hwavakararamira, pane nzira yavakafamba, pane muraramire wavakaita waivapa kuti vapange, vatsvake, vade kuona ichecho chaioneswa, chairatidzwa kwavari nekuzarurwa kuti nekuuya kweshoko raMwari kwavari. Pavakaoneswa shoko raMwari, zvakateeka mavari kuti hachisi chinhu chinongova chiitiko, asi Mwari pane chaanoda seri kwezvaatiratidza neshoko rake. Now, kuvaIsraeri shoko raMwari hachisi chinhu chinongonzwika kana kuti chinongoverengwa, asi kuIsraeri shoko raMwari rinooneka. Ndo kubata nokuita kwakadiwa naMwari pamusoro pekuzviratidza kwake kune avo vaakatemera kuti vamunamate. Vakapiwa kuziva kuti shoko raMwari hariparadzaniswi nezviri Mwari kana nezviri upo hwaMwari. Kuvapo kwaMwari kwavari kwaivafunhurira nokuvaratidza zvokwadi yeicho chaitoonekwa mavari pamusikirwe. Like Mwari wakavapa mana. Paakavapa mana, unoti ndaida kuti muzive kuti munhu ararame nechingwa koga,
asine shoko rokuda muromo Mwari. Saka vanhu vakadya mana muchimiro chokungoti imana, ivavo vose vakafira murenje, nokuti pamusoro pemana iyoyo vaitokomplaina. Asi vakaona shoko raMwari raiva sheri kwekuratidzwa kwemana, ivavo vakandopinda. Saka chaidiwa naMwari pakuvapa mana, Mwari waida kuti vaone chiri chomweya kana chiri Mwari sheri kwemana yacho. Nekuti Ishe Jesu wazouya unoti madzibaba enyu hongu akadya mana murenje asi vakafa vose. Asi ini ndini chingwa chinoburuka kudenga. Ndobva vauya vakati ashuwa, saka chitipei chingwa ichocho mazuva ose, nekuti zuro racho vakanga vadya chingwa murenje. Andi munobona, Jesu akati hachisi chingwa chomurenje chiya, madzibaba enyu akadya mana akafa. Saka kana kuri kungodya chingwa samadyira amaita murenje, munongotevera nzira yamadzibaba enyu futi munongofa. Asi chiri kudiwa apa ndechekuti muchidya ini. Andi munobona, vaionei pavaiona anoti ndidyei? Vaiona munhu akaberekwa akakura pakati pavo. Vaiona munhu pane nguva aiti ndine nyota ndipewo mvura. Vaiona munhu pane nguva aigara pasi achigadzirirwa zvokudya achitozvimirira achidyawo. Vaiona munhu aivata hope achineta. But Peter paakazonzi nemiwo moinda here, akati imi ndimi mune shoko roupenyu. Saka Peter haana kuona munhu, haana kuona chingwa, akaona shoko roupenyu. Saka ndiye wakaona Mwari pane zvakaratidzwa hazvo panyama. Andi munobona. Saka Mwari vanotigunzvanisa nezviri simba rekuonekwa nokubata kwavo mukati muupenyu hwedu. Ndochikonzero mumutumbi uno tinoshuvira kuva vakarurama. Mumutumbi uno tinoshuvira kufamba munzira yaMwari. Mumutumbi uno tinoshuvirawo kuita zvakanaka, nekuti mutumbi uno wakafukidza chisani chiri chinooneka. Andi munobona, I think takaona patakarava maybe tinopawana nekurumbidza patakarava mumharidzo the unveiling of God. I just want to read this Pandaka. Page 29. If you don't mind, Moses was the veil. The living word of God veiled behind human flesh. The pillar of fire was in Moses, speaking what was to be veiled later behind the skins. Now, can you see? Moses was a man, but in him was the word of God. So actually he was veiling that word. So his conduct and his manner of life was manifesting that which was in him. Can you see? Showing forth
The word which dwelt in him. Amen. So, in the flesh now, as he was veiling God, Peter then says the prophets desired to see the fulfillment of the word of God as it was hidden in them, manifested through their flesh. So they did not live a half-assed life, because they were veiling God. Amen. Now, so the prophet says he is veiled in a man, as he always was veiled. But he was veiled unto them. He was his human temple. God was in a human temple. Please be real careful. Now, he, Jesus, is the same yesterday, today, and forever. God veiled, hiding himself from the world, veiled in human being. Amen. Thank you. Ndo zvaiveri Mwari. Saka kuwana Mwari muzuva raMozisi ndoti konzoro nayewo wairamba achigogodza pagonhi raJehovha, ndionesei kubwinya kwenyu. Andi munozviona. Saka akararama upenyu waimukwezvera, waimutungamirira kundoona zvokwadi yeicho chaakanga akadanirwa kwachiri. Peter oti vatumwa vanocherekedza izvo zvatinovarira mweya yedu pakutenda kwedu. Andi munobona. Saka vatumwa pane chavanosvivira, pane chavanoda kuona. You remember, ndivo vatumwa vamwe chetewo vakadzaka nokukwira padanho apo Jacob akanga avete. Jacob akaudzwa naMwari, pauvete apa ndichapa vana vako. Jacob akadzoka futi kuna Mwari akati, dombo randachamirai ndakuita shongwe, ndichakuvakirai imba pano. Vatumwa vachikwira nokudzika. Mwari achitaura shoko rake rezvazova Jacobo muvana vake. Jacob achitaurawo zvaachazova iye kuna Mwari. Vatumwa vocherekedza zvino kukwaniriswa kwemhiko yaJakobo, kuratidzwa nokuzadzikiswa kweshoko raMwari kuna Jakobo. Saka Mwari unowanikwa, Mwari unokwanisa kundobatika muzvokwadi yezviri iye kana isu tikazvipa takafukidza shoko raMwari mukati medu. Ishe vatibatsire. Now, mukacherekedza Dhavhidha naiyewo shoko raMwari rakavanzwa maari, waitsvaka nokuda kuvona kuita kwaMwari kweshoko irero mukati make, uye waiva mufaro wake kuti pane imwe nguva shoko iroro riratidzwe, nyika izvione kuburikidza naye kuti Mwari ndiMwari. Zuva rakauya shumba, David wakairwisa ikafa. Bere rikauya, akarirwisa rikafa. Goliath akauya, David akati, Mwari nhasi acharatidza kuti kurwa hakusi kwavanhu, kurwa ndekwaJehovha. But Jehovha aivepi? Anga ari veiled, akanga akafukidzwa ari muna David.
David paakaenda anosangana naGoriathi, hapana chaaida chiri chake. David akaenda akati, nhasi nyika yese ichaziva kuti Jehovha ari veiled. Akafukidzwa unorarama muvanhu ava Israel. Anti munoona. Saka Mwari unooneka, Mwari unobatika zviri iye neupenyu hunoraramira, upenyu hunoshuvira, upenyu hunoda kuti Mwari ave ndiye musimboti, ave ndiye chikonzero chekurarama, ave ndiye chivavarirwa pakuenda kuchikoro, pakuenda kubasa, pane zvese zvatingaita zvive pakuguma kwezuva kuratidzwa kweumwari hwaMwari. Anti munozviona, hatimboraramira nje kana Mwari vakapa Israel mana vakaenda kupai mana kuti muzive kuti munhu anorarama neshoko raMwari. Zvoreva kuti chimwe nechimwe chatinobvudzwa nemukati macho chinofanira kuonesa pakuguma kwezuva chikonzero chekudana kwaMwari kuti tive vakafanira pamberi pake. Mwari vatibatsire. Amen. Saka David muchimiro ichocho kuda kuchifudza makwai, pane imwe nguva ari mubako achitiza Sauro, pane imwe nguva ari muhondo achikunda vaFiristia, zvakamupa kuti achinyora nziyo, aimbe nziyo, ama wakararamira mukutsvaka nekuda kuona Mwari, kudakara Mwari akaoneka muna David pane zvaainyora. Akanyora nziyo zvinoreva nekupupurira kuratidzwa kweuzere hwaMwari panyika, apo Mwari akaonekwa ari muna Kristu Jesu. Anti munobona. Saka ndiani achawana Mwari pakunamata kwedu? Ndiani achasvika munzvimbo idzodzo dzougaro nokurarama kwaMwari? Achabatwa upenyu hwake kuti huve hunoraramira zvokwadi yemaonekere aMwari. Bhaibheri roti ndeavo vakachena pamoyo. Unochena sei moyo? Ama unocheneswa. Dhavhidhi unoti, ndakavanza shoko raMwari mandiri. Amen. Kuti moyo uve wakachena, ndirege kufamba muzvakaipa, ndirege kugumburwa rutsoka rwangu nekusarama kwenyika ino. Tira kuona Daniel pa chapter 9, tiverenge verse 2 kusvika pa verse 4. Muprofita Daniel chapter 9. Daniel chapter 9. Yes. Yes. Verse 2 and 4. Negore rokutanga rokubata kwake ushe, ini Danieri ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremiya neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwokuparadzwa kweJerusarema, kuti aiva makore 80. Ndikarinzira chiso changu kunashe Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera, nokukumbira, nokuzvinyima zvokudya namasaga namadota. Ndikanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu, ndikazvireurura zvivi, ndikati, haiwa Ishe, Mwari mukuru unotyisa, unosimbisa sungano yake nenyasha dzake kune vaanoda vanochengeta mirayiro yake. Is that so? Verse 3. Ndikarinzira chiso changu kunashe Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera, nokukumbira, nokuzvinyima zvokudya namasaga namadota.
ndikanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu, ndikazvireurura zvivi ndikati, haiwa Ishe, Mwari mukuru unotyisa, unosimbisa sungano yake nenyasha dzake kune vanomuda, vanochengeta mirayiro yake. Thank you. Now, Daniel akaverenga bhuku ya Jeremiah. Jeremiah paakanyora bhuku raiva shoko raMwari rakanga ravuya kwaari. Saka Jeremiah akanyora shoko raMwari. Nokwa kwa makore aifana kuti Israel igare muunapwa. Saka Daniel akanga ari munyika yeBhabhironi. Babyloni ichizokundwa neMedo Persia. Mambo Darius akubata ushe. Mashure mekunge Babylon rakundwa. Paita 2 years kwai Daniel akaverenga mubhuku ya Jeremiah. Akanzwa kuti aiva makore 70 aifana kuti Israel iraramire muunapwa. Iye ararama mu Babylon kwemakore 68. Ndobva aona kuti nguva yoswedera. Now, zvaingoda simple mathematics zvangoza kuti okay, kana dzanziri 70 years saka kwasara 2 years. Asi Daniel haana kuita maths idzodzo. Zvanzi akaenda kundotsvaka Mwari. Mashure mekunge averenga nekuti Mwari wakange akavanzwa mumashoko aJeremiah. Saka chakadiwa na Daniel akusi kuti angoziva kuti makore mangani, asi kuti aone Mwari iyeyo wakange akavanzwa muprofita wa Jeremiah. Nekuti Mwari akati Israel yatadza, saka ndichaendesa muunapwa. Asi kana makore 70 akwana, ndichavadzosazve. Akati kuna Jeremiah, iwewe chienda kuna hama yako iyo, wachiti baba mdiki wake. Akati enda undo tenga munda, utore mvumo kandi bvumirano ye mundai, uise muhari yevhu, zvichengetwe kwamazuva, ive simbiso yekuti vanhu vachadzorerwa minda yavo, vanhu vachava nenzvimbo dziri dzavo. Hazvinei vaendeswa muunapwa, hazvinei vaberekerwa muunapwa, because pa7 years zvavakararama muunapwa pana vanhu vakaberekwako vakatwe vana sekuru vasati vadzoka. Asi pavanodzoka ikasvikotorwa hari yevhu yakachengeta title deed yemunda wakatengwa, ichapa kodzero kune munhu kunyange akaberekerwa muunapwa kuti ave nouridzi hwezviri zvake. Asi chii chakamboendesa Israel muunapwa? Kutadza kwavo. Saka Jeremiah haana kuda kuti regai ndingopa calculation yekuti saka zvatonaka kwasara 2 years dzoga, asi kuti akaenda pakundonamata kuti atsvake Mwari wakareva shoko iri. Nekuti shoko raMwari harizadzikiswe, nekuti ndariverenga ndariziva. You remember vachenjeri pavakauya Jerusalem, maiva navadzidzi veshoko raMwari, vakadzidza vakazviverenga kuti Mesaya unofanira kuberekwa muBheterehema. Asi kuziva kwavo ikoko hakuna kuvapa kunyange hanya, hakuna kuvapa kunyange shungu, hakuna kuvapa kunyange kuda kuti vaende kunzvimbo yokuberekwa uko. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti shoko raMwari harisi reprivate interpretation, haridudzirwe nemunhu sezvaanoda. Jeremiah haana kududzira shoko raMwari nenzira yaaida yekuti kana ndagara 68 years saka kwasara 2 years.
asi akaenda kukunamata kuti atsvake Mwari waunza shoko iri, Mwari wakataura shoko iri. Akaenda kundozvinyima nemunamato waDhaniel, zvakandosimudza mweya waNehemia kuti atsvake kudzokera Jerusarema. Nomunamato iwoyo zvakandosimudza Hagai kuti aprofite nokuparidza nyaya yekuti vanhu vaende vakwanise shoko raMwari. Saka ndiani achawana Mwari? Unowana Mwari ndeiye like vachenjeri. Havana kungozviwana nekuti vabvunza vanhu vakafunda vari kuudzwa Jesu Mesaya anoberekwa Bheterehema, but nyeredzi yavakaona yaipupurira kuzvarwa kwaMesaya vakaionazve. Anti munoona? Uye pavakaiona vakaiteverera vaine zvipo zvaipupurira kutenda kwavo pamusoro paiye wavaida kundoona. Amen. Saka Jeremiah wakanamata. Jeremiah akazvipa pamberi paMwari kuti awane Mwari. Towisana. Kana shoko raMwari rikazadzikiswa muupenyu hwako, wawana Mwari. Kwete nenzira yokungoverenga, kwete nenzira yekungoparidzirwa, asi kuti wasunganiswa nechokwadi chawakaparidzirwa. Like Jeremiah akaparidza, Daniel haana kungoverenga nokuva muzivi wezvakaparidzwa naJeremiah, but wakaenda pakundonamata kuti aone chakaparidzwa naJeremiah. Ichecho akachiona. Nokuti azvinyima zvokudya, wararama pasi pomunamato namasaga namadota, kwai mutumwa Gabriel akavuya. Amen. Akamuti Daniel, uri munhu anodiwa kwazvo naMwari. Munhama ane hanya nezvinhu zvaMwari, Mwari unomuda. Sei Daniel Mwari akamuti unodiwa naMwari? Pane chaiveri Daniel chaipupurira zvaive kuratidzwa nesimba raMwari. Verse 20. 18 Daniel chapter 9 is it? Just read verse 20 and 21. Verse 20. Zvino ndakati ndichitaura nokunyengetera nokuzvireurura zvivi zvangu nezvivi zvavanhu vangu vaIsraeri, nokuisa kukumbira kwangu pamberi paJehovha Mwari wangu pamusoro pegomo dzvene raMwari wangu, ndakati ndichataura pakunyengetera uya murume Gabriere wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga. Ndaneta kwazvo, wakasvika kwandiri nenguva inenge chipo chamadekwana, akandidudzira akataura neni akati, Dhaniere, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira, zvino ndauya kuzokuudza, nokuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri, unzwisise zvandaratidzwa. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi nokuyananisira zvakaipa, nokuuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Amen. Now, Daniel ari pakunamata nokuda kwekuti nguva ndeipi zvino Mwari yamakataura naJeremiah muchiti vanhu vachararama 70 years vobudiswa. Amen. Ari pakunamata achizvinyima zvokudya, kwai mutumwa Gabriel akauya akati, ndauya zvino kuti ndikupe iwe understanding, ndikupe kuhwisisa. Amen. Yet he knew already it was 2 years.
by simple mathematics. Kuti kwasara 2 years nondagara 68 years. But zvinhu zvaMwari hazvionekwi nenzira inongova iyoyo. Ndo nzira inoita kuti vanhu vazive kuti kuna Mwari, yekuona zuva nekuona nyika yakasikwa. Kana tikaona izvi taona Mwari. But imi hamuoni Mwari nokuoneswa Mwari nezvinhu izvozvo. Can you see? Vanhu vakadya chingwa vakaramba kutevera Jesu mangwana namangwana. Tipe chingwa chacho tidye, tipe chingwa chacho tidye. But vari vaMwari havana kuona Jesu nenzira iyoyo. Vadya chingwa vakati, ndimi mune chingwa, mune shoko roupenyu, ndimi Mesaya, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Can you see that? Saka Jeremiah akuudzwa zvino kwete pamusoro, Daniel akuudzwa kwete pamusoro pe 2 years, akuudzwa pamusoro pe 70 weeks, kuti pane mavhiki 70 anoratidza, anoonesa zviri dzikinuro yaMwari kuvanhu vake Israel. Kwete ivavo voga, asi nesuwo vaendevi. Now, fembero yekuziviswa kwekuunzwa kwedu isuku kunamata yakaunzwa kuna Daniel ari pakuzvipa, pakutsanya, pakutsvaka Mwari, kuti isu tive chibereko chekutsvakwa Mwari kwaDaniel, nekuti mbeu imwe neimwe inobereka zvorudzi rwayo. Saka pamabasa chapter 3 pachinzi tiri vana vavaprofita, taivazenga muchido chaDaniel kuti ade kunzwisisa zviri kutsikinurwa kwavaIsraeri. Yet kutsikinurwa kwavaIsraeri kwakusiri koga kuchaitwa naMwari, waizotorawo isu aEdeni kuti tsikinuro zvekare. Then mu 70 weeks umu ndo mune nyaya yekutsikinurwa kweIsrael nekutsikinurwa kwedu aEdeni. Can you see? Saka Mwari unoda kuzviratidza nekuzvionesa, but pane upenyu hama unofanira kuraramwa. Hatizi vanhu vokungoti hazvina basa zvandinopfeka, hazvina basa zvandinoinzwa, hazvina basa zvandinoimba chero mukati mangu. Takatakura mumwe chifamba tichienda kwataenda kumusangano, abudisa chiredu chake atanga kuridza, ndikati kasi wakarega zvokunamata zvayo kuti unonamata? Zvikati ndinonamata. Ndikati ko zvimbo zvauri kuzviteerera izvi? Zvikanzi kunamata kuri mumwoyo. Ndikati kana kuri kumwoyo uri kukufidha seiko zvinhu izvi? How can you feed? Ipapo tanichabva mukutaura nyaya yekuti muzuva ratinorarama zvinhu hazvisina kumira mushe, vanhu vangoone hosha dzinongouya chenzwisika. Mumwe achibva akomenda akati chikafu chatiri kudya ichi, iye nyakuridza redhiyo chibva atiwa futi pane sadza ratakambodyiiswa unonzi wafanira dyiwa nemunhu ane 12 years, upfurudziwo. Zvikati takadyiswa zvinhu muna 2008 zvaingouya chingopiwa zvikafu zvakutikanganisa nhasi. Ndikati nokuda kuti miviri yedu haina kugadzirirwa kugamuchira zvokudya izvozvo. Saka zvokudya zvisingaringani nomuviri wedu zvikadyiwa nomuviri wedu zvinouraya. Saka nziyo dzisiri kururama dzikadyiwa nomuviri wedu nomweya wedu unofawo futi. Can you see? Mazvibatire, mapfekere asiri mweya yedu akabata upenyu hwedu unourawa naizvozvo. Can you see? Muprofita achiparidza muLos Angeles pamusoro pe the marriage the invisible was it the invisible union. Wakataura pamusoro pe Los Angeles nokuda kwezvayaiveri inozvitumidza namazita avatumwa kuti Los Angeles. Akati hauzivi zuva rauchanyura mugungwa. Pati mukatarisa Los Angeles, shasha dzose nevafumi vose
ndavanoita zvamafirimu vese nevanhu vese vane mari vanowanikwa muLos Angeles. Ndomavakavaka dzimba dzavo, ndomavakainvesta zviri ivo. Zvikanzi waoresa nyika uchibvisa muno uchizadza nyika yose uori nokuda kwefashoni, nokuda kwemuitire waunoita Los Angeles. Ishe vatibatsire. Ama hakuna chakarurama chinopiwa upenyu nechisakarurama. Tinodya zvakaumba miviri yedu, nokuti miviri yedu inei icalcium, miviri yedu inei iiron. Can you see? Miviri yedu inei ipotash. Saka tinofana kudya zvine calcium, zvine potash, zvine iron, nokuti ndo zviri muviri wedu. Tikadya zvisati zviri izvozvo zvinotikanganisa. Saka mweya yedu ndeyamwari, ndeyeumwari, ndeyeutsvene. Tinodya zviri zvoutsvene kuti tisastene mweya yedu. Amen. Luke chapter 1 verse 22. Is it verse 28 to 30? Luka chapter 1 verse 28 kusvika verse 30. Luke chapter 1 verse 28. Mutumwa akapinda kwaari akati, waziwai iwe wakaropafadzwa, Ishe unewe. Iye akabvumiswa kwazvo neshoko iro, akafunga kuti kukwazisa kwakadaro ndokweiko. Ipapo mutumwa akati kwaari, usatya Maria, nokuti wanzwirwa nyasha naMwari. Tarira, uchava nemimba, uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu. Iye uchava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe Mwari uchamupa chigaro choushe chababa wake Dhavhidhi. Okay, you can jump, just go to 34, maybe up to 38. Ipapo Maria akati kumutumwa, izvozvi zvingava seiko, zvandisingazivi murume? Mutumwa akapindura akati kwaari, mweya mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Uye tarira, Elizabeti hama yako, naiye wava nemimbawo yomwanakomana pakuchembera kwake. Mwedzi uno wava wechitanhatu kuna iye wainzi haabereki, nokuti hakune shoko raMwari richashayiwa simba. Ipapo Maria akati, tarirai, ndiri mushandiri waShe, ndiitirwe hangu sezvamataura. Mutumwa akabva kwaari. Thank you. Now, tinooneshwa pano zvaive hunhu hwaMaria. Zvinonzi aiva munhu akawana nyasha pamberi paMwari. Rechirumbi rinoti achiti she was favored of the Lord. She found favor. Amen. Now, pane upenyu hwairaramwa. Pane zvinotaura muna David. Pane nzira yaifambwa nomusikana uyu kuti awane favor kubva kuna Mwari. Mwari amuitire izvozvo zvaanotaura pano nomuprofita nomutumwa Gabriel. Pane upenyu hunoraramwa. Wakararama muNazareta, guta rakazvidzika rakanga risinawo chimiro, asi maari maiva nehunhu hwaifana kunge hwaiva hunotsvaka kana hunoshuvira iri zvokwadi yaMwari, chiri chikonzero chechokwadi. As I was saying, zvikatijekera kuti Mwari unombovei kwatiri,
mukuzviratidza kwake kunyange mune zvatinopfuura nokurarama mukati mazvo. Tikawana Mwari tinowana the understanding sezvakaudzwa Daniel akanzi ndauya kuzokupa kunzwisisa kuti upenyu huraramwe, kwete nenzira yekungoti ndozviriko, but ndipiwe wisiso pamusoro pekuti ndiri kumboraramire panyika. Chii chinombodiwa naMwari pamusoro pangu? Ndo chikonzero Daniel ane 68 years ari muBhabhironi. Nyaya yake haina kutanga na Gabriel achingouya achiti uri munhu anodiwa naMwari iwe. Nyaya yake yakatanga vari kuchikoro vachinzi idyai zvokudya zvinosaplaiwa namambo kuti muve neuchenjeri. Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego vakaramba vakati hatidyi zvakasviba. Can you see? Aisi nyaya inozotangira mberi uko, inyaya yakatangira sure. Mwari achigadzira achirongedzera upenyu hwaDaniel for 68 years kuti azosvika pano paanokwanisa kutitsvaka zvokwadi yezvaakararamira. Saka upenyu hausi hwokungoyanika, upenyu hausi hwokungobvuraudza nokurega wakaipa achingobata naho. Pane chakadiwa naMwari pamusoro pako, pane chakashuyiwa naMwari. Ezvo zvinhu kuti kunyange Mozisi akange akavheira akafukidza Mwari maari. Amen. Kudakara upenyu hwaakararamira hauna kuva upenyu hwakange hwakashatiswa nezvakaipa zvaingova Egypt. Nekuti paakaberekwa vabereki vake nekutenda vakamuvanza, vakazomukanda vakazomisa murwizi muya, ndobva atorwa, ndobva anochengetwa mumba maFarao. Asi haana kuyamwa mukaka wechiIjipita, wakayamwa mukaka anotenda nyaya yedzikinuro. Can you see? Asvika 40 years, simba romukaka wedzikinuro rakamupa femero yekuti handisi muIjipita ini, ndaakubuda. Can you see? Hazvina kutanga Mozisi ane 40 years, zvakatanga Mozisi achiberekwa. Saka haikuna kutambisa upenyu hwako uchifunga kuti pamberi apo ndo panozoita zvinhu kwazvo. You get the point? Amen. Isu achitenda kutaura pamusoro peexample. Unotora example pane zvinhu zvipi? Uye sei Mwari achiita zvinhu zvive pakati pedu, muupenyu hwedu, mudzimba dzedu, zvinofanira kuzova an example. Uye zveexample chinombova chii? Ati munoona? Saka upenyu hauyanikwe, upenyu haukandwi, mune zvinhu zvakafanira. Nekuti pane chinodiwa naMwari chiri mberi uko. Mwari hazati ari benzi wakakusonganisa neshoko rake. Kuda zvisina kuonekwa namai vako, kuda zvisina kuonekwa nambuya vako, kuda zvisina wokumba kwenyu akazviona, but Mwari akakuradza shoko rake, akakugunzvanisa nezvokwadi yeshoko rake. Ane chikonzero chei newe, anombodei pamusoro pako. Here is a girl aikwanisa kuzoreva achiti ngazvive kwandiri maringe neshoko renyu. Nekuti shoko iroro wairiziva raiva chibatiso muupenyu hwake pakurarama kwake. Hakuna kuzviisa nokuzviyanika pane zvinhu zvisina chekuita nekuzarurwa nekuoneswa kwesimba raMwari mangwana. Amen. Can you see? That's why I don't believe kunyange kamwana kadiki kungokatsveta mune zvinhu zvisati zviri izvo, kukapfeketa zvinhu zvisati zviri izvo, just because kamwana. I don't believe in that. Chitungwiza.
There was somebody akaisa pa group, I don't know, if group rechechi. Akaisa madzimai mapfekera vaita kare ne mapfekera vari kuita nhasi. Mugroup andiri. Can you see? Vanhu vanopfeka zvinhu zvakabvaruka. Ndojepfungwa neremangwana remunhu anoda kupfeka zvakabvaruka. Uda kuonesei? Why do you like zvinhu zvakabvaruka? Nokuti tinoziva isu kuti kana chinhu chikabvaruka chinosonwa. Bhaibheri rinotaura kuti kana wakushona chigamba chacho tsvakawo jira rinoenderana nejira iri. Kana richiri nyowani tsvakawo chigamba chinyowani. Kana ratiwo mazuva woisawo chigamba chamazuva kuti chisabvarurawo. Hani Bhaibheri rinotaura kudai? Saka Bhaibheri rataura nyaya kuti zvinhu zvakabvaruka zvinopfekwa. Nokuti kamwana kadiki ndo zvingopfekwa navana vese mazuva ese, wopfekedza mwana wako fanika kachinyawo. I don't believe in that. Jara makari kunyangwe kari kadiki. Because ndakaona ini profita nekamwana kake Joseph kaya kachiri kadiki kaisungishwa tai kaine 2 years. Ndo zvinoitwa izvi. Can you see? Pfekedza mwana zvine mangwana ake. Pfekedza mwana zvine tariro iri kwayo. Ishe vatibatsiri. Because I see, you know. Azvina basa kane kari kadiki. I don't mean kuti kamwana kadiki akapfekedzwa matrousers nekari kamusikana. I don't say that. But paripo tumwe tumatrousers netumwe tumasketi. Kamwana kadiki akapfeka minisketi pane chakaiveno. There's no effect. But turipo tumaminisketi kuti ndakaona mumai achifamba nekamwana kakapa kakapfeka kanhu kati naiko kanotozvinzwa kuti ndiri pano. I don't think you should do that as Christians. Tinokomukareka kuti amen ndikukuudzai zviitwe izvo. Pfekedza mwana wako zviri mangwana ake. Dzidzisa mwana wako zviri mangwana ake. Ndochikonzero Bhaibheri chiti isa nzira iyi mumwana achiri mudiku. Kana akakura nzira yaibve maari. Zvino makufunga kuti zvino zvibvaru zvakatengera mwana wangu zviite sei. Sanamfesondo maina zvichisa. Okay. But Mary akararama upenyu ndokutungamirira mangwana ake. Daniel akararama hunhu waizomupa kuti apiwe in understanding. Shiva tibatsira. Told me that. Amen. What is your unveiling of God? Takulenga nemi page 37. Unveiling of God 37. 249. It's still veiled. We are inside of Christ. Now, as then, all true believers see Him. How do they see Him? We are inside Christ. And Christ is the Word. So all those who believe, they see Him. The word of promise of this day openly manifested. That's a big word if you can get it. See, all true believers that's in the word see God openly. The veil is rent. And God stands openly before you, manifested. See, God
onai Mwari manifested openly. Mwari uyu akaiswa pachena. In order to do this, Saka kuti zviwe saizvozvo our old denominational, traditional veil must be rent again chidzitiro chedu chekare chinofana kuti chibharurwe zvakare in order to really see what it is. kuti tinyatsoona kuti zvinhu zvakamira sei. You have to come out from among that stuff. Tinofana kuti tibude kubva pane zvinhu izvozvo. You'll never do it. Haukwanisi kuzozviita They will keep pulling that veil before you every time. kana ukasabuda zvinhu zvine izvozvo zvinoramba zvichiisa chidzitiro pamberi pako nguva yose. Oh, there's nothing to that. Ungoti zvina basa, But here it is written, asi pano zvakanyorwa and here it is made manifest. uye pano zvakunyatsokuiswa pachena. You see it. Muri kuzviona The here unveiling of God. kusarurwa kwaMwari As we have the veil taken away, patinobvisirwa chidzitiro. what is shielding God from the people Chii chiri kuvharidzira vanhu kuti vasaona Mwari? is the veil of denominationalism, Butiro remasangano, the veil of traditionalism. butiro renyika Amen. And the fashions of this world. nemapfekero enyika They ino veil God from the people. zvinovharidzira Mwari. Yet you must be veiling God inside you. Asi iwe unofanira kunga wakaputira Mwari mauri. Can you see that? Uri kuzviona here? Okay, thank you. Amen. Amen. Now, taoneswa kuti kutsvaka Mwari, kuraramira upenyu, nguva yose zvinotokuendesa pakukwaniriswa kwezviri Mwari. Vachenjeri vakatanga vachiona iri nyeredzi. They respected nyeredzi iyoyo. Vakararamira zvaitaurwa nenyeredzi iyoyo. Vakafamba rwendo rwezvaitaurwa nenyeredzi iyoyo. Vakatsvaka chaitaurwa nenyeredzi iyoyo. Pakupedzisira vakandopinda mumba vakandochiona. Mwari hana matwe zvichipirira pakungoti takamunzwa, takamuparidzirwa. Tinosvika patinonosonganiswa naye. Ndiani achawana Mwari? Ndivavo vanotsvaka nokuraramira. Tinoraramira kuwanikwa kwaMwari uyu. Tinoraramira upenyu kuti tive vanhu vakaita sana Maria, vakaita sana Daniel. Amen. Vakatsvaka nokuraramira kudakara vapiwa the understanding, vapiwa kuwisisa. Savachenjeri vakatevera nyeredzi kudakara vaoneswa chaiveri chokwadi chezvaitungamirirwa. Ishe vatibatsire. Saka kutsvaka Mwari kunounza kuzarurirwa, kunotipa maruramire ekuti tiite zvinhu zvakafanira. Amen. Profita unotora mashoko awa exposition of the seven church ages. Dautingoverenga page 120, 170 rather. Yana kuzita ngulu. Katibatsirane uno. The prophet says, one night as I was seeking the Lord, the Lord, the Holy Spirit told me to pick up my pen and write. As I grasped the pen to write, His Spirit gave me a message for the church. And I want to bring it to you. It has to do with the word and the bride. So the Spirit was now speaking to the prophet. And he said, here is what I'm trying to say to you.
izvi zvandakuedza kutaura kwamuri. The law of reproduction is that each species brings forth after its own kind. Murayiro wekubereka nokuwanza unoti mbeu imwe neimwe inobereka zvorudzi rwayo. Even according to Genesis 1 verse 11. Zvakadaro kunyange muna Genesis chapter 1 verse 11. And God said, let the earth bring forth grass and herb yielding seed. Mwari unoti nyika ngaimerese mbeu neuswa mbeu dzayo zviri mukati mayo. And the fruit tree yielding fruit after his kind. Nemichero ine mbeu dzayo. Whose seed is in itself. Mbeu yadzo iri mukati madzo. Upon the earth, and it was so. So whatever life was in the seed came forth into the plant and thence into the fruit. Amen. The very same law applies to the church today. Whatever seed started the church will come forth and be like the original seed. Because it is the same seed. In these last days, the true bride church, which is Christ's seed, will come to the headstone and shall be the super church, a super race, as she nears him. They in the bride will be so much like him that they will even be in his very image. This is in order to be united with him. They will be one. Remember, our question is, who will find God? So in this age, the prophet now is bringing it as the Spirit gave it to him, that which was in the beginning will be consummated in the end. Can you see that? So the beginning has a lot to do with the end. What brings you into being will make you to be what you should be in the end. So we are not here by denominationalism. We are not here by denominationalism. We are not here by the things of the world, but by the word. Amen. That's why in the end, Mary can say, be it unto me according to your word. What did the word say? A virgin shall conceive. You get the point? So be it unto me according to what your word says. So when she was a little girl, she did not run around, because the word said, a virgin shall conceive. So her life was according to the word which was going to come to her when she was now of age. So you don't play around with your life when you are young, because there's something that is stored for you when you get of age. You get the point? You cannot just mess around, dress anything, walk anyhow, do things anyhow. That's not for the bride. Amen. But like Moses, you desire the correct milk. And at the end, you manifest the reality of God. Okay. This is what the prophet is writing. As the angel, as the Spirit of God revealed to him. Amen. This is in order. So they in the bride
will be so much like him vachazofanana zvakanyanya naye that they will be even in his very image. zvokuti vachawa mufananidzo wake chaiwo. This is in order to be united with him. ndo zvinofanira kuti zvive kuti vagozobatanidzwa pamwe chete They will naye be one. vanenge vari vamwe. They will be the very manifestation of the word of the living God. vari kuonekwa chaiko kweshoko ramwari mupenyu. Denominations cannot produce this. masangano haakwanisi kubereka izvi. Wrong seed. imbeu isiriyo. They will produce their creeds vanozobereka dzidziso dzavo and their dogmas dzidziso yavo mixed with the word. yakasanganiswa neshoko. And then this mixture saka musanganiswa brings forth a hybrid product. unozochiburitsira hybrid. Amen. Amen. Praise be to God. Amen. Chigarai baba. Ndo zviri mwenga wa Kristu. Chinomuita, chinomuudza kuna Mwari pakutanga, ndo chaachasongana nacho pakuguma. Tiri kutsvakei, tiri kuvarirei zvanzi nezvakazarurwa. Iye paanouya, Jona akamona akatasva bhiza jena, pachidzva pake pakanyorwa zita rake rekuti shoko raMwari. Saka paanouya pakupedzisira, anouya ari zvaanga ari pakutanga. Chii chaiva pakutanga? Pakutanga kwaive neshoko. Can you see? Akauya sei pakutanga? Zvinonzi shoko rakaitwa nyama. Saka kana akudzoka, anodzoka ari shoko rimwe chetero. Azvichinjama. Chakatibereka ishoko raMwari. Hama shoko raMwari rakachena. Shoko raMwari rakarurama. Shoko raMwari idzvene. Rinoisa matiri hunhu hweutsvene ihwohwo. Rinoisa matiri mafungiro akachena. Can you see? That's why we don't feed on the wrong things. Atitsvaki kuraramiswa nekuona pornography, atiraramishwe nekuimba nziyo dzisiri idzo, atiraramishwe nekuona zvinhu zvakasviba nokuti takachena. Tiri kutarisira kuzova pamwe chete naye mukuchena. Tazuya. Ati munozviona. Ndiani achaona Mwari? Usafungure pachiitika accident. Yeuchazongokaruka wangosongana naMwari wacho. Ati munoona. Kana Mwari chose you, kana Mwari akakusarudza kuti uye at your age, aiva nechikonzero chayo. Ani ndizvo. Pane chaida. Amen. Atina kuenezera imwe chete, vamwe takambomwa katatu, vamwe takamboputa fodya. Tikaita zvose zvinongoitwa itwa. But iwewe Mwari haana kukunza nenzira iyi. Akakuonesa shoko rake usati wasvibiswa. Akakuonesa shoko rake usati wapinda muzvenhando. How dare you pinda muzvinhu izvozvo nhasi? Unopindira ima zviri? Mwari waiva nechikonzero newe. Mwari pane chaaida newe. Keep on pressing. Kuti asati chaoneswa, achipita unoti chivavarwa chokutenda kwedu. Ndiko ruponeso rwemweya yedu. Ruponeso rwakadyerwa navaprofita vakatambudzika, vakarwadziwa nokuda kwemweya waKristu wanga uri mukati mavo, vachitsvaka kuti nguva ndeipi uye yakadii yairehwa nomweya iwoyo wairaramira mukati mavo. Amen. Ndiani achaona Mwari? Amen. 78 nakuenda page 43. I was in the Spirit on the Lord's day, and heard behind me a voice, a great voice, as of a trumpet. I was in the Spirit. Isn't that beautiful? Man, I love that. You could just call those words the whole of the Christian life
muupenyu hwese hwemukristu. If we are going to live as Christians, Kana tichifana kuti tirarame samakristu, we have to be in His Spirit. tinofana kunga tiri mumweya wake. Amen. In the Spirit, Mumweya which will influence you, zvinozokuronzera, your talking, zvinozoronzera matauriro your ako, behavior, mazvibatiro your ako, dressing. mapfekero ako. It's all a result of the Spirit that is in you. Zvose zvinokonzereswa nokuda kwemweya uri mauri. You get the point? Muri kuzviona here? There is a Spirit Pane mweya which controls us. unotitungamirira. Amen. Amen. I was in the Spirit on the Lord's day. Ndanga ndiri mumweya What nezuva spirit raShe. are you in? Iwe uri mumweya upi nhasi? Look at your dressing. Tarisa How can you dress like a prostitute? unopfeka I don't mean sei you're a se prostitute. mhombwe. Handirevi kuti uri mhombwe. That's what Judas' daughter-in-law did. Ndo zvakaitwa nemuroora waJudha. She was not a prostitute, Akanga asiri mhombwe, but she was dressed like a prostitute. asi wakangozvipfekedza semhombwe. Kudakara Judah paakamutarisa akafunga kuti chifeve, akandomukwazisa sezvinoitwa chifeve. Is that right? And it culminated in zvinoitwa nechifeve. Iwo uda kuonekwa wakapfeka fanga chifeve. Vanofunga pamusoro pako vanofunga kuti uri chifeve. Vachataura newe murojumu vachati kutaura nechifeve. Vatausi chifeve maniwe. So listen. Those are horrible words, but sometimes we want to speak these things. Mashoko asina kunaka. Pasazvovana anoti handida kuzvinzwa. Anofanira kuti tizvitaure. Can you see? Unoda kudresa fanika munhu wekuhollywood. You must be in the spirit. Unofanira kuva mumweya. Amen. John was in the spirit Yohani wakanga ari mumweya on the Lord's day. muzuva raShe. And the prophet he emphasizes Saka pano muprofita ari kuzvisinisa. every Christian Mukristu wega wega must be in his spirit. anofanira kunga ari mumweya waShe. John was not talking about being in his own spirit. Yohani anga asingataure pamusoro pekuva mumweya wake iye. Can you see? Amen. We don't go in our own spirit, Hatipfuriri mberi zvinoda mweya wedu, but we go in his spirit. asi tinopfurira mberi mumweya wake. Amen. Amen. That's what we desire, Ndo zvatinoshuwira, because that's what made us. ndo zvatakaitwa nazvo. It's his spirit. Mweya wake. Amen. Amen. John was not talking about being in his own spirit. Yohani anga asingataure nezvekuva mumweya wake. That would not have brought those visions. Izvozvo hazvaikwanisa kuunza zviratidzo. It had to be the spirit of God. Zvaifanira kuti zvive mweya waMwari. It has to be the spirit of God with us, Kuva mweya waMwari mumatiri. or all our efforts are in vain. Kana kuti kushingaira kwedu kwose hakuna maturo. Paul says, Saka Paulo I'll unoti pray in the spirit. ndinonamata mumweya, I'll sing in the spirit. ndinoimba mumweya. So when we are singing, Saka kana tichiimba, when we are playing all these things, tichiridza zvese we don't play them in the spirit of the world. hatizviridzi mumweya wenyika. We play them in the spirit, in the spirit of Christ. Tinozviridza mumweya waKristu. Can you see that? Tikuzviona. And when we do that, Saka kana tikaita izvozvo, visions now will break forth. vanozoona zvino zviratidzo. Amen. The life now will spring out Saka upenyu zvino unoonekwa because we are doing it in the spirit. kuti tiri kuzviita mumweya. Amen. And every seed shall bring forth of its own kind. Mbeu imwe neimwe ichabereka zvorudzi rwayo. Amen. If there is anything good that will come to me, Kana pane chinhu chakanaka chichauya kwandiri, it has to be revealed by the Spirit, chinofanira kuti chiratidzwe nokuoneswa nemweya, confirmed by the Word, chosimbiswa neshoko, and made manifest by the result it bears. chozooneswa kuti chakadii nokuda kwezvachinobereka. As surely as John needed to be in the Spirit Kunyange hazvo Johani aida kuva mumweya to receive the tremendous revelations fresh from Jesus, kuti agamuchire zvakazarurwa zvinobva kuna Jesu Kristu, we need to be in the Spirit isu tinofanira kuti tive to mumweya understand the revelations that God has given to us tizwisise zvakawanzika Mwari zvaakatipa, to live by in His Word. kuti
kuti tirarame nazvo mushoko For rake it is the same Spirit. nokuti mweya mumwe chete iwoyo. Blessed be the name of the Lord. Mwari ngakudzwe. Amen. That's who we are. Ndo zvatiri. Amen. Never mumwere zvarashi. Amen. Zvinotora kuva mumweya. Kuti tiwisise zvinhu zvomweya. Amen. Pati tikaramba mweya waMwari, nda kukuudzai kuti tiri vana vamai vedu, tiri vana vababa vedu. Tonzwisana? Chimiro chandiri ndakachiwana kubva kune vakandibereka. Pandakatendeuka ndichitanga kunamata, handina kuzochinja ndokuti ndaakunamata. Mutumbi wangu wakaramba wakadai. Towisana. Ndino vana vanongotowa the same line yandakauya nayo futi. Kana baba vangu vanga vakashiba, mwana unoshiba futi haashibishwe. Ini ndatendeuka. But baba wangu wanga usiri mutsvuku, saka ndobereka mwana mutema futi. Haachinjwe nekuti ini ndaakunamata. Towisana. But pane chinoitika kana ndagamuchira shoko raMwari, ndinoberekwa kutsva nochomukati mangu. But zviri zvokwa Veremu zviri mandiri 100%. Kureba, kushiba, kuonda kana kufuta kwacho, zvese zviri contained mandiri. Zviri mu-DNA. Towisana. Now, ndikararamira muchimiro ichocho, zvoreva kuti ndiri kutungamirwa, because munofanira kuziva chinhu ichi kuti musimba reDNA, musimba rezenga, mune mweya uriseri. Mweya iwoyo ndio unoita kuti zvinhu zvive. Ndochikonzoro unozoona munhu achita voice ramai vake chero, kana rababa kana rasekuru. Zviri kupi? Zviri kubva muchiberekerwe. Saka mweya wokumusha kwangu urimo mandiri. Kana ndaberekwa kutsva, mweya iwoyo unokurirwa, asi hauende kure, unogara uri padhuze. Nokuda kwokuti ndo zvirini. Tinowisana. Saka paine hunhu hunotaurwa neBhaibheri kuti vakadzokera kumarutsi esembwa. Chii chinokupa kuti udzokere kune zvinhu zvawakasiya? Nokuti hunhu ihwohwo hauna kuenda kure, unogara uri padhuze newe. Can you see? Ukabereka mwana, haaberekwa ari muKristu, anoberekwa nesimba rezviri iwe nomweya iwoyo futi unenge wakauyawo paari futi. Kana akaramba kuraramira shoko raMwari, zvese zvokumusha kwedu zvinoya pari, nokuti ndio mweya wacho. Can you see? Saka pana pamuprofita ari kuti unofanira kuva mumweya waKristu. Uchava mumweya wako, noda kukuudza kuti mweya wako hauna chakanaka chiri mauri. Wakaberekwa nabai nababa, ronda upenyu hwamai vako, ronda upenyu hwababa vako, ronda upenyu hwambuya hwasekuru. Uchazoona zvakashata nesakarama zviri kuraramira mukati mavo. Izvozvo zvinokutorawo futi, nokuti ndakuudzai kuti the old nature haiende kure, garira padhuze kuti ibate futi. Towisana. But zvinoda kuti uve mumweya nawo. Mweya upi? Mweya waKristu. I don't care wakafamba nenzira yakaora kusvika papi,
I don't care wakakanya zvivi zvorudzi rupi, kana wauya kuna Kristu ukava mumweya wa Kristu, Paul anoti achiri Kristu akazofira vatadzi, ini ndiri mukuru wavo. Kunyangwe region akanga ine 2000 madhimoni maari ashonganishwa na Kristu, zvakabviswa akafamba munzira yekururama. Amen. Kunyangwe mutadzi pamuchinjikwa. Amen. Do you know kuti pane vanhu vatatu vakafa pamuchinjikwa? Munoziva? Pavane vangani vakarurama navangani vakaipa? Tembo, vakaipa vangani vangari pamuchinjikwa? Vakafa pakufa. Vakufa. Vakafa vangani vakaipa? One. Jenny. Mbava yakaramba Jesu. Ndakungoti Temba agara padhuze anotonzwa shoko nzira kwayo. Vatsvene vakafa pamuchinjikwa pavatatu avo vangani? Angari one. Vamwe two vakafa muzvivi zvavo. Jesu akati kuno mumwe, nhasi ndinoti kwauri uchava neni kupariziro baba vangu. Is that right? Paakazofa akanga aitafanga zvitorwa naTembo, anga amutsvene iye naJesu. But vanhu vaiona vatadzi vangani, vaiona mbavha vangani, ko vatumwa vakatarira vaona mbavha vangani. You see? Hazvina kubva ari pamuchinjikwa paya pekuti abva atanga kugwinya paya pekuti hachisiri mbavha. Vakamuona sembavha vakati kora makumbo sembavha. But he was holy before God. Amen. You get the point? Amen. Ndiani achaona Mwari? Dai Mwari vakatibatsira. Amen. Tipiwe wisiso nokuva mumweya waKristu nekuraramira hunhu unoita kuti Mwari aoneke matiri pakuguma kwezuva. Ndozvinotaurwa naPauro kuKorinto kutanga chapter 2. Verengai kubva pavhesi ya 10. Korinto kutanga chapter 2 verse 10. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Nokuti munhu ndoupi unoziva zvomunhu, asi mweya womunhu uri maari. Saizvozvo hakuno munhu unoziva zvaMwari, asi mweya waMwari. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Ndizvo zvatinotaurawo, tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti upenzi kwaari. Haazvinzwisisi, nokuti zvinonzwisiswa nomweya. Amen. Takapiwa zvinhu zvaMwari kuti tizvinzwisise musimba romweya wake. Sekera muprofita asimbisa nyaya yokuti iva mumweya. Ndizvodii? Nekuti hama kana munhu usiri mumweya, ziva kuti mweya wamateteguru ako, mweya yokurudzi kwenyu, mweya yokumusha kwenyu iripo padhuze newe. Can you see? Saka ichakupa kuti uraramire zvinhu izvozvo. Kunyange uchifunga kuti hauzvizivi, ufunga kuti haudi kuzviraramira, uchifunga kuti wakanaka, but unoinfluenzwa nemweya isiriyo. But isu tinodzidza zvinhu zvaMwari nomweya waMwari. Ndo chikonzero kana zvinhu zvoumwari zvaakutariswa zvinoonekwa fanika upenzi. Tokuisana. Kana mapfekero oumwari akutariswa anoonekwa achinzi old fashioned. Kana matauriro oumwari akutaurwa zvinoonekwa fanika
ndezvenhando. Ati munobona nekuda kuti zvinhu zvaMwari hazviwisiswi nomweya yedu, zvinonzwisiswa nomweya waMwari. Amen. But you will never be satisfied until you know him. As the forgiveness of your sins, where the sin question is settled, and you have that lovely, peaceful, quiet, eternal, everlasting fellowship with him. Lovely, you have fellowship with him, which is lovely, peaceful, quiet, eternal. Amen. When the peace of God which passes our understanding, He has sanctified your soul and made you a new creature in Christ Jesus. Joining church won't do it. No, sir. That's only perverting the real cause. Because if the devil can't get you on those things, he will take you to this other one and make you a church girl, make you a church goer without the true manifestation of the word of God. But get you out. But don't settle for nothing less than an old-fashioned experience of the new birth. To be born again of the Spirit of the eternal God. When your soul and God unite together and you become one, there you will have found God. Who will find God? Blessed be the name of the Lord. It's the conduct of yourself in this world. How you revere and respect the word of God. And how much you dwell in the Spirit of Christ. To the extent that you bear forth the fruits of the word. And you shun the things of the world. To be identified with Christ than to be identified with the world. Because you are a child of God. Sorry.